Jesu murirula repa Sharoni nasindino uya dipeongura ishenda onavanu varasanzira nyikaya vafata vanopembera nasindinochema isheni kwamuri tinzirewo tsitsi tinodanyasha nasindinochema isheni kwamuri tinzirewo tsitsi tinodanyasha. O ishe handidi kugara o pane upokana ekaino yonanga kumawere tinodanyasha pamuri vanhu vese vari kuparara o ishe vari kuchema baba tinodao kuva nemwi kumusha werunyararo ndinovuya moyo inorema baba tinyaradze ishe wangu tinzwire tsitsi baba tinodanyasha tinovuya nemoyo inorema o tinzwire tsitsi yevenutsai moyo tinodanyasha o nyika yatitambudza tinodanyasha baba uyai mukute misodzi pamatama yedu tinodanyasha baba. Welcome to this week's episode of Woman to Woman. I'm your host Maureen Ngwenya. Makadiko vadiwa vatiri nevatari vechirongwa chedu pano pa Woman to Woman. Ndinoda kukukwazisai nekukufarirai munotikoshera semazuva ese hatigoni kutanga chirongwa chino ichi tisinawo kuacknowledger rudo rwenyu nenamato yenyu zvese zvakawanda zvamunotisapota nazvo. Tinoramba tingokurangaridzai kuti pano pa Woman to Woman ndopatoti everyone has a story and your story is not my story. Saka we need it. We need that story. The uniqueness of your story, it's second to none. Saka ndinoda kukuinvitai, ndoda kukutendai vakauya nemastori avo, ndoda kukutendai vanonamatira vakauya nemastori, vanosapota vakauya nemastori, ndoda kukutendai ruzhinji rwepasi rese muri kwakaparadzana. Iye zvino I'm now so overwhelmed. Handichazivi ndokwazisa ndakaita se ndinotongoda zuva rekukwazisa chete. Recently I've been traveling, ndakafamba ndikasangana nehama dzakawanda. Handina kumboziva zvechokwadi kuti vanhu vanotarisa chirongwa chewoman to woman vakapararira pasi rese zvakadaro. Saka ndoda kukutendai nekukufarirai. Rambai muchitarisa chirongwa, rambai muchiisa mareminders. Varipo vamwe vaindudza zvirongwa zvegore rakapera ndikati aiwa tatowo kumberi.
varipo varifunga kuti tiri kungotaura nyaya dzeshirikadzi aiwa titauri dzeshirikadzi basi asi kuti pashirikadzi that was our launching pad ndopakanga pane mastori akaungana akawanda but it's not limited to shirikadzi, not limited to women, not limited to older people, young, old, men, women, all alike have stories. And we want those stories, whether they are testimonies, whether they are prayer requests, whatever it is, bring your story. Ndinogara ndichikuranganidzika kuti bringing a story to woman is like writing a book. It's chero mazokura maita say mune muchingoti vanhu go and see my story pa YouTube. Mane reference point pa Mandara platform. So bring your stories. We are waiting to hear your story. Tinogona kukubatsirai musatye zvenyu panapa patyise muri mu lounge yamaingwenya pa woman to woman. Saka regai nhasi ndisingatori nguva yakawanda. I just want to single out a group revasikana avakobulawayo. Nahlangana lani eZambia. I met these ladies eZambia but bona bayabukela woman to woman ngifuna ukulithokozelela. I want to be happy for you. Ngifuna ukulithembisa ukuthi ngizabuya kobulawayo ngizathatha istories zenu sizenze ngesindebele. So just keep watching this space. We are going to bring your stories and I'm going everywhere the stories are. Kwateta kabvumirwa naMwari. Saka bulawayo, you are close by. We want your stories on woman to woman. We'll create a platform ukuthi lani lingene. So I'm waiting. I'm excited about Bulawayo, and not just Bulawayo. I had ladies from as far as Bait Bridge who said we were watching woman to woman. Mashingo. I met ladies from there. I met ladies from all over the country who said they are watching woman to woman. And not only in Zimbabwe but all over the world. We have women who are glued, even as I speak, on woman to woman. I just want to celebrate you, to be happy for you, to give you a virtual hug wherever you are. Okay, regai nasiti ndikuratidzei mu studio medu ndine muenzi anoremekedzeka ndichakumbira kuti akukwazisei obva akuzivisai kuti iye ndiye ani. Magadi zvenyu wateereri. Ungakhuluma, you can mix and then yatabukuba lapha. Yeah. Ndindaba yami mfuna ukutshela yona. Ndinonzi Maikatari. Aha, Maikatari, we want to welcome you to woman to woman. Maternista? Edna Katari. Hey, you know, I know this woman from way back. 1989 ndichichata. But andina kuziva kuti nhasi ndo vari kuya mustudio. Ndafara pandavaona saka but you know une usingazive story une uchiziva vanhu vekuchechi. Saka ndafara kuva neMaikatari. Ndo anga ari maseniors angu vakandichatisa 1989. But nhasi I'm excited that we are here. Taipinda kuHarare Church and imuchiri kwekoko. Makupindepi? Kudomboshawa manje. All right. Saka maybe andimutona kuti handisi kutoziva zvakatoti wandei zvakaitika. Pane makore atakaparadzana early 90s. Isusu takuenda kunogara kuManyame. Takunogara kuManyame. And then we moved. That was the last. But we've been meeting here and there. But ndandiri makoti wechechi andiri. Saka wausingatarisi vanhu kumeso chingozati ndiri muroora wepaHarare Church. But I just want to thank God. Sure. I want to thank you for mentoring me to become the woman that I am today. Because I'm zvandiri nekuda kwezvimwe zvandakawana zvakawanda nekundichengetera kwamakaita murume kuHarare Church kusvikira azondisarudza achisivasikana vemuHarare. Over to you. I'm just to make the moment light. Yes. All right. All right. Yeah. Imba ndakazvarwa kuBulawayo. Baba namai wangu namai Sibanda. Saka ndandiri mwana wokupedzisira. Saka meno zvavakanetsana baba namai. Mwana wokupedzisira pavana vangani? Pavana 10. Vanhu vekare vaita vana. Ndiri chegumi ndiri pano. Ndiri chegumi chacho. All right. Saka meno zvavakanetsana. Saka mai vabva vatsamwa vabva vatora vana. Ini ndobva vanditora
ndipa shamwari yavo yaigara kulupani. Kulupani kure neBulawayo kana muchida kuziva. How old were you? Do you remember how old you were? Handitozivi kuti ndakaenda ndiri mwana ndiri sei. Ndakangozviona ndaikoko kufriend yavo. Saka ndakagara ikoko nekukura unenge uchizonzwa mashoko ari kutaurwa kuti alright handisi wepano. Handisi mwana wepano. Kuti usandinetse panapa. Mai vako vari kufara kutaundi uko. Saka unoziva kukura usiri kuna mai, handizive love yamai. Tell me something, Ndudoko. When you were left neshamwari iyoyo, pane umwe sibling akanoiswa ufuti ikoko here kana kuti mese makangozvara? What happened to the other siblings? Wamwe wangu ainavo iva mai. Wamwe wangu akadyarwa but vangu vari kuhama dzavo. Inini vakandipa kushamwari yavo. Shamwari iyi ndofunga yakatadza kuita vana. Yakaita mwana 1. Saka anga akura aroorwa ndofunga vangu akudo mwana kugara nawo zvikanzi ndipe here, I don't know. Arrangement yakaitwa because ndiri mudiki handizive kuti ndakaenda sei. Ndakangozviona pandakukura ndichiziva kuti alright handisi wepano nematauriro azvaiitwa. Saka ndakura ndakuma 15 years amai vangu vakazouya kwazonditora vakunetswa nababa kuti mwana ari kupi. Saka ndokuuya pavakazouya kuzonditora 1971 ndandine 15. Vabva vanditora ndazouya kuBulawayo. Mamuine communication here pa all these other people? Kwangu sina. Was she visiting mai vaiuya kuzoko? Kwangu asingauyi. But you knew that was your mother, kana kuti you had to be introduced? Ndakaudzwa kuti ndamai vako. But vangu vakafanana neni kuvaona pavakasvika vachisvika. Takati vanenge ndo amai vangu because vangu vakafanana neni. Tell me something. Ndikuitira, you know what? My lessons, my life experiences, kune umwe munhu ari kutoendana nayo through, kuti akatoenda nawo nayo through. Kana kuti umwe ari kutocontemplate kunosiya mwana kushamwari. Saka how did that make you feel when you saw your mother after all those years? Maybe it's like you never knew her. And then you are seeing her konzi ndiwo mai vauya kuzokutora. You are being uprooted. Apa wanga uripo apapa Sachana kids. How was that? Do you remember the emotions? Nozivo kumba kusiri kwako. Zvanhu zvisina kumira mushe because vanhu vacho ndinovatenda nekuti vakandidzidzisa kunamata. Ndokwandakadzidzira chisabata ichi. Alright. But vaive nehasha unoziva. Vairova. Vaituka zvinyadzi. Saka ndopandakazoziva kuti handisi wepano. Alright. Saka amai vangu pavakauyawo ndobva ndangonzi vauya kuzonditora but havana kuenda neni musi iwoyo. Vakadzokera vakazouya mwedzi wakazotera wacho ndokuzonditora kwakuenda neni. Tabva tazonogara, in fact vakanditora vakandiendesa kwasisi wavo futi. Ivo vangu vasina musha, vaingoshanda kumayadhi. Alright. Nababa vangu vazodzokerana here kana zvakabva zvangopera? Vangu vasina kudzokerana but munhu aida vana vake vaingobvunzwa mwana ari kupi, vamwe ndavaona mwana ari kupi. Saka ndopa vakazononditora. Saka kwangu kwakanaka nekuti ndakadzidzisa chisabata chese. Ndakachidzidza ikoko. But muri kunzwa here maKristu? Maita chakanaka murudzisa munhu Mwari. But mune rafu munotuka munoita sei? Vaituka kana wangokanganisa semwana so ubva taurirwa mashoko makukutu. Mai vako vari kufara kutauni. Handidi kunetswa pano. Nekurova zvokurova zviya. Kunge nyoka yapinda mumba. Saka ndomakurira ndakaita. Saka mai vakanditora ndakuziva. Vazonondisiya kwasisi wavo kuSpacing. Ndokwandakazokura chipota nchienda kuBulawayo kunoshanya uku nana sisi wangu.
ndobva ndazosangana nemurume wangu. Yeah. Tisati tasvika pakusangana nemurume, how was the relationship with the rest of the siblings? Did you slide in the relationship? It was easy or it was difficult? Did they accommodate you? Vanga vachakakwana here kana kuti vamwe vanga vatofa? What was the vangu vakakwana plus vazhinji vangu vakura varoorwa nekuroora, saka vakandigamuchira ndiswako chinyi chinyi nemaaxinda ndisingambozivi haki kai. Ndakazotangirawo kuziva ipapo kuti alright, munhu kana achikuda nditoriwo nehama dzinondida ndokuzogara nokuzopota chienda kubhulawayo chidzoka uko ndandagarawo zvakanaka. Then you met your husband. Ndobva tasangana naTemba, anonzi Temba Katare. Makasangana kupi? Ndakushanda kuLuvhevhe kune pana wamwe amaiwo. Wangu ari sister kuMpilo Hospital. Kushanda zvemumba. Ko unoshandei kusina kudzidza? Ndoda ndabva ndaita mubvunzo futi ipapo. Your other siblings vanga vakadzidza here kana kuti you were in the same mese mamusina kuwana privilege yechikoro nekuda kwemacircumstances? Vangu vasina kunyaso, but vari nani because vangu vasvikowo kuma form 2 form 4, but vangu vasina kunyasobuda musho. But ininiwo ndinotenda vanhu ivavo vakandiendesawo kuchikoro ndikasvika grade 5. Ndozvavanga vari kuti musikana akagona kunyora tsamba right, achaendereri mberi nechikoro. Ndomakuriro andakaita maingwenya. Saka ndazosangana nemukomana ndichishandawo mumba, ndobva andida. Anga ine 22 ndandine 20. Hatina kusiyana maningi. Saka tabva tazodanana 1977 kwakungonogara tesewo. Kwakutizira shamwari. Handina kuchata zvawakaita iwewe. Aiwa, kusiyana. Kusiyana neupenyu. Ndakatotizira. Tazvara 1978 tazvara mwana wedu wekutanga musikana. 79 tazvara wechi2 mukomana. Saka tagara 82 ndobva ndazvara. Ndofunga ndiye mwana akakufonera achiti maingwenya ndina mai vangu soso. Ndiye number 3 yeyo. Ndiye maiwe uyu. Maiwe muzukuru wamauya naye. Alright. Ndazvara mwana wekupedzisira Simba ari Kuguruwako. Right, tagara upenyu uri kufamba ndizvozvo. Tiri kugarisana, tiri vana vakwana handiti. Vamwe wakura vaenda kwavaendawo. Uyu Simba manje apa mudzimai wake anga akazvitakura. Saka ndapota ndichienda, aiti ndikuenda kusikero Friday mama muuya. Muroora. Vakomana ndiye mukomana chete? Aiwa, vakomana 2 vasikana 2. Alright. Musikana anzi muuya mama Thursday kuitira muzosara ane kamukomana kwe5 years. Muzosara nemukomana Friday ndichienda kusikero. Saka pamazuva akazenga akuda kuzosununguka ndanichingoуya. Every Thursday ndodzokera hangu Friday kana kuti Saturday manheru. Baba wangu ariko kumusha, ndova ndaisiya kumusha. Saka maingwenya Friday yomusi wa26 May 26 ndo pakazvarwa mwana Guruwa uko. Ini ndandako kudhara nditi. Ndachipota nchienda every Thursday. Sara munachienda kusikero. Saka 26 mwana abva azvarwa.
ndobva ndati ndafonera baba wangu ari kumusha kudombosha kuno kuaita chisikana chiuyai muone mwana. Wabva wauya sabhathi yacho musi wa27 but vaiita kunge vasiri vangu vasiri right. In fact wabva vauya right. Kana muchiti vangu vasiri right vaitiradza kurwara kusangove stable kunge varuda kubuda kunge vasiri kugarisika. Ipapo vakauya kuma4 manheru hanzi ndikuda kudzokera. Hanzi famba usiku ngafambe usiku here kuno kuruwa nekudomboshawa hazviitika munorara mozoenda mangwana. But vaida kuenda handoda kuenda kumusha ngarare kusina munhu chii garai kani tinozoendeswa kana Sunday kana vagara Saturday iya Sunday vafuma vari kurwara kuita mabayo chaiwo. Ndikunzwa mabayo chichi mukomana ndovana varapisa vapiwa medication dzavo vari kutora. Monday iyaya vaswera vasiri kunyatsoita mushe but usiku hwacho weMonday wemusi wa29 Monday wabva vaida kurara vaimuka usiku da kubuda. Mukuendepi? Ndoda kuenda kutoilet. Toilet iri muno wani vomborara havana kurara mushe musi weMonday wacho iwe usiku. Saka ndikatoona kuti munhu yatokanganisika. Saka tomuka Tuesday. Kana muchiti munhu atokanganisika muri kutaura kuti kukanganisika as in mufungwa chaivo. Vangotaura taura zvisingazikanwi. Kune vanhu vari kundidaidza ndoda kuenda ndingafura nepano hauna kumuona zvisipo. Tikatoti munhu atorwara kawe. Saka tazoswe Tuesday kuseni vakaswera vachidaro vachida kubuda. Maenda nawo kuhospital? Aiwa vakangonorapiswa Sunday kaiye vachibva vapiwa medication. Saka taifunga kuti vari kuita nani nemishonga iyi but vakazoramba vachiita serious. Right. Tuesday morning vari kuda kubuda chinovadzora makuda kuendepi? Vana vatoenda kumabasa. Kuda kuendepi? Asikunzwa vanhu vari kundidaidza here. Right. Vana vakazvionawo kuti pane mukomana mudiki wesimba ndiye akati amungaende nhasi tichazokuendesai. Munenge musiri kunzwa mushe, munenge musiri kuita right. Zvikanzi handiri right, ndinoenda netunharo twacho so tusinganyatsochiona kuti munhu haasisiri right. Tuesday yaswera vana vaenda kumabasa vachiswera vachibuda chinovadzora. Mukuda kuendepi? Ndiri kudaidzwa, vari kundidaidza. Saka masikati acho mwana azobva kuchikoro vabva vatora bhasikoro rake mwana zvanzi uya ndikugadzirire rakanyanya kukwirisa rega ndiritsikise. Vadzikisa zveshuwa. Tikatofunga kuti ndofunga zvapera zvekuda kuenda vakutamba nemwana kuma3 tazovarairwa. Munhu abva abuda kuenda kwakuenda zvachose kusvika nanhasi. Kutsvaga kana umboona munhu ripota mapurisa. Tikasvika 30 mwedzi uno ya 4 months. 4 months. Saka makazozviona nguva yekuti munhu hapachina munhu apo? Takangobuda panze kuti sekuru vari kupi? Because mwana akazinga apinda mumba akunyora homework yake. Sekuru vari kupi? Sekuru ndavasiya panze. Kubuda panze hapasina munhu, kutenderera hapasina munhu. Zozvi nemumwe next door vadzika vakadai kuteera ikoko hakuna munhu.
pinda mumabhawa ikokoko hakuna munhu, vagara vari munhu anonwa. Saka kuenda kwavakaita ikokoko hamaingwenya ndokuenda. Saka ndangouyo kuti pamwe vanhu vakavaona, pamwe kune vamwe vanovaona here kana kuti handizivi. Kuhama kwese matsvaka, takatsvaga hakuna. kumochari, mahospitari ese vakaenda ende vakatisiya vataura kuti mukaona kana kune wechikuru akadaro, because maposta avo akanamirwa kwese, even kuruwa ikoko kutauni kwacho vakanamira. Kumusha kuyamaka havana kusvika, havana maingweni. Saka zvinhu zvatondikanganisa, handichaziva kuti kuhama makae hama dzese hadzina. Vanga vasina foni, vanga vasina kana mari, vanga vasina, wakangobuda kuenda. Zvipatara zvese, mamental hospitals kwese matsvaka, muri kutongotsvaka mumastreets. Ende chero kuti muzive kuti vava vakapfekei. Vanga vakapfeka khaki trousers netisheti yeblue ine mastripes nemasneakers ewhite neheti yeblack. Ndokuenda kwavakaita 3.5 months dzese idzozo. Handisi kuziva kuti vari kurarepi, vari kudyepi, vari kuita sei. Izvinhu zvinondinetsa maingwenya kuti especially kana kukatonhora, unga kuti munhu uyo ari pai, kuti achiri mupenyu here. But pfungwa dzangu dziri kundiudza kuti mupenyu, but kuti ndonanga kupi, ndonangepi. Tambotraya zvese, tatsvaka tashayawo matsvaka. Hama vadiwa vatiri nhatariro rechirongwa chedu, this story is like none other. Haina kumbofanana, hatisi kuziva, haina conclusion right now. Pachiri pakati pekutsvakwa. Toti dai Mwari andibatsira kana kuti tivaone kana vakafa, alright, at least tivaone kuti vari pati mumadhemu mese umu. Hakuna. Ende chero dei kuri kunzi vaifamba, vangafambi vakaenda kure kwakadini. Pakatoitwa masearch parties everything. Pakamboita mumwe akati ndavaona kwamaruta. Saka vana vomhanyira ikoko vanga vari pano nezuro, havasisipo. Mumwe akati ndakavaona ipi, pane mumwe akazofona because picture yavo yakaenda kure. Takasenda nemumagroups. Ndambobvunza tangova nefoni, ndambobvunza. Vanga vasina. Yakaenda kwese. Mumwe akafona ari kwachenda mbuya achiti mudhara uyu ndinaye kuno, chiuyai muvatore. Saka vana vakafamba neusiku vachidhiraivha kunoti vatore kwachenda mbuya. Saka vachifonerana nemunhu uya achiti ndinavo, ndiri hameno kumashops kwaakataura. Vasvika ikoko manje vakufona foni dzeya hadzichadayirwa. Saka kwachenda mbuya kwachona hakuna kumbotsvakwa, kwakutsvakira ikoko. Kune mumwe elder wekumbare uko, ane kumusha kwake ndiikoko. Akavhaisa ningi meseji yacho kuchechi ikokoko. Saka chechi yakatsvagawo ikokoko, yakaisa nefoto yacho. Havana kuvaona. Saka nevazukuru vari kungovhunza kai 5 years aka, sekuru vari kupi. Saka do you think vachauya? Alright, ngatinamatei. Saka zvinhu zvekuti stressa zvinostressa the whole family. Dai taziva kwavari, kana vakafa kana vari vapenyu. Mune picture yavo? Ndine picture yavo. Alright.
we'll take a break. When we come back, maybe tiedze kungoti tione picture yasekuru Katari kuda pamunogona kudero mukasangana nawo kana kuti muine dzimwe minzi dzamungatibatsire kuti zvinoitwa sei kuti tibatsirane kutsvaka munhu asiri kuwanikwa. We'll take this short break. Amani shamwaridzi akatarira chirongwa chezuva ranhasi. Like I've said, this story is not like any other story that yatasangana nayo. Story isina closure. Haugoni kuchema, haugoni kurara, hausi kuziva kuti wotsvaka kupi. Ende madirections nekuri kunzi munhu ari kuoneka kwakanyanyopesa kuti munhu akasvikako sei. But tiri kungoapila kuti kune vaona picture yasekuru Katare, kana muine whether muri kungofambawo mumastreets, and I'm sure by now he might be very dirty. Saka recognition yachona, saka musangopfuurewo mukangoonawo munhu ari kuratidza kuti maybe ave nemwedzi yese iri kutaurwa iyoyi asina kugeza, most probably because kana kusina kwaari kuhama kwekutsvaka ndokusachazikanwa kuti tonanga kupi. But we are soliciting for your prayers, soliciting for kungoti fambawo nemaziso akavhurika kuti veduwe mukangoonawo munhu ane madescription yataurwa, maybe probably heti yamamuchitaura ichisipo, bhutsu hadzichisipo, but mukangoonawo family iri kutsvaka, ende kubva kuvazukuru everyone behind the scenes kutori nevazukuru vaya kuzosapota gogo. Pavatanga kutaura kuti hanzi we have come to give you a support as she tells a story. Handina kuda kunzwa kuti story yeyi ndaida kutoinzwirawo munomu. But you know what, ndo zvinoita upenyu. Handifungi kuti tingade kutaura tichiti ndo zvaunoita because so zvaunoita kwenyu, but zvinongorwadza kusangana nesituation yakadai. Handizivi mai Katari kana pane chimwe chamungade kutaura kuvateereri nevatariri tisati tapedza yedu. Handina mashoko hama yangu anoringana kuti what is it. Ndakambosangana neimwe hama yeti mwana akadisappear like that, but handisi kuziva kutoti ndinonanga kupi kuti ndimutsvake, kuti ndatsvaka kwese kunotsvakiwa munhu kuda ari muchipatara akangonyararawo hasi kugona kuzvidescribe kuti ndiye ani, hatizivi. Saka maybe musati mapedza maigona kutipa nhamba yenyu, moidaidzira nhamba yenyu kuitira kuti vanhu vanogona kubatai vanenge kana vasangana nemunhu ari similar vaite sevagone kukubatai. But ndofunga kuuya kwamaita kuno kuwoman to woman maita henyu zvakanaka, kuwanza search party, kukudza search party, ende haisi limited to Harare chete sezvamanzwa, whether Bulawayo, wherever. Maybe the mind inogona kuvhurika munhu kwaakambotangira, kana kuti munhu atori hatizivi situation yachona, hatidi kuitaurira. But sekutaura kwavaita kuti munhu anga atoratidza kuti pane zvimwe zvisiri right, whatever it was that brought that, hatizivi. Maybe before we leave the set, is there anything you'd like to say? Ndona kutaura kuti vana vari sei in this situation? How are your children? Vari kutambudzika, vari affected zvekuti ende zvinenge kufirwa. Zvakatooma nekuti chechi Harare National Church yakatibatsira kutsvaka chaiko kupinda mutauni mese umu. Nechechi yekudomboshawa vakauya madzimai tikabatsirana kunamata, tikaita all night prayers, because after all night prayer ndakafunga kuti takuzovawana, but hapana. Saka ndingoti hama dzangu anenge aonawo atiudzewo. Ndichapa nhamba yangu neyemwana. Ipai nhamba dzenyu tigone kuona kuti pane vanogona kukubata here. 0772 376 286. Imwe yacho ndoyani yemapai? ndiye mwana mukomana.
imwe yacho yangu yacho 0713 659 680. Alright. Namba mbiri. Saka muri kuita semuri kuvana here kwavakarasikira kauti muri kugara kupi? Ndiri kugara kumusha. Muri kugara nani? Ndega zvangu ndichifunga kuti pamwe semunhu aida kuenda kumusha pamwe anga azongosvika pasina munhu ngofungawo, but mazuva achawawandisa awanda. Saka kumusha mutongori 1 munhu arega? Ndiri ndega. Zvakakunakira here for your mental health kunge muri mega? Zvazvisiri nani muri pane vana? Makambogara nguva muri kuvana ndobva mazoenda? Vana ndakapedza haizi 2 months here dzekutanga idzo. Kumusha kuna inochekawo? Taizomboenda nemukomana tichinocheka. Chidzoka but ndiriko hangu. Izvozvo vana vakanditi chimbonoona ma-in-laws enyu, how are they treating this? Hakuna ma-in-laws. Hakuna ma-siblings ema-in-law emurume wenyu? Ya variko bamudiki but vaingotaura zvekufamba variko. Zvekufamba ini ndakati handikoni kufamba, ndofamba mumabvi shamwari. Kufamba nemabvi? Hapana kumwe kufamba kwatoziva kunze kwokufamba nemabvi? Alright. Ndakadzidza kunamata kuti kana zviome nonamata Mwari, kana uchifarisa nonamata Mwari. Amen. Ndozvandakadzidza. Ndinongotarisira rimwe zuva ratichauya towana closure yenyaya iyoyi, whichever but tawana closure. Kuti chero dei munhu achinzi akafa, closure inokubatsirai kugona kuenderera mberi, kutanga kuhila. But as things are, you don't know where to grieve. You are not a widow. You are not, you don't know whether it's in mental health. Inogona kuriveseka. Whatever it is, confusion iri kuitika, still the Lord's eye runneth to and fro. May you be strengthened, my sister. Mwari vakuchengetedze pamazuva iwaya akarema zvakadai. We just pray kuti pane zvinobuda, pane zvinowanika. Amen. Amen. Regai tinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, muponesi wedu namambo Jesu, tinokutendai nekuti muri Mwari. Above you there is no other. Where we are limited, Lord, you are not limited. Pana vakatare muri kutopaona. As your children are uniting, holding hands wherever we are to pray for this issue, munamato wedu wekuti imi muite zvamunoita mega, zvatisingakukonzeresi nokuti muri Mwari. We stand upon your word which says your eye runneth to and fro the whole earth to show yourself strong on our behalf. May you show yourself strong on behalf of the Katare family. I pray, Lord, that Mr. Katare be found. Imimi munotovaona pavari, saka chibatsirai Mwari kuti mutibatsire pana situation yo, because you have systems of help that we cannot even begin to think of. Mune vanhu venyu vakaparara pasi pese nyika nokuzara kwayo ndenyu. Maita henyu chinyaradzai mhuri iyi, mugowapa simba rokuramba vachitsvaka nemazano nemadivine helpers. Ndimambo Jesu tanamata. Amen. Amen. Mazvita henyu wengu. Mwari achatiitira maikatare. We hope vanowanika. Ndopaperera chirongwa chedu, vadiwa vateereri nevatariri muzuva ranhasi. Inorema iyi nzira. Ndinamatire ndigokunamatirawo. Let's remember maikatare in our prayers. Let's remember vakatare. Manzwa the agony of the mind inenge iri musoro me the loved ones. How is he faring in this weather? Is he hungry? Is he cold? Is he sick? Is he dead? Those questions dzisina ma-answers. Dei Mwari vatibatsira kuti tabatsirana. And I know kuti havasiro vega. Mhuri dzakawanda dzine masituations akadai. Amwe anopera zvinorwadza. We just pray kuti vakatare vachawanika vari vanorarama. Ndo munamato wedu. Maita henyu. Amen. Kuku omo kubeke mnamlezweni Yesu